Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi mukomana muri sei? Ndiriwo umwe wemafollowers enyu. Ndaikumbirawo kuti muite hide me panyaya yangu iyi. Mukoma, inini ndakapinda mumarriage yangu iyi pandainge ndichiri form 4. Izvi zvakaitika 18 years ago. Saka ndakazosvikawo mumarriage nekubva ndatoburisa umwe mukadzi ainge ari mumarriage imomo. Murume uyu ainge ari wechikuru kwandiri. But kuroorwa kwangu ndingangoti kwaiva kuri kutotiza nhamo pamusha. Kana mari yekuti ndinge ndichiregister O level yangu, murume uyu ndiye ainge akandipa. Kunyangwe pacho pandakazobatira pamuviri, vabereki vangu havana kana kumbogara vandipopotera kana kundidzinga pamba nekuda kwekuti munhu uyu vainge vachimuziva. Mukomanashi, kuroorwa kwangu kwakatoita pamutauro nekuda kwekuti murume uyu anga agara aine mhuri yake kudhara. Apa tainge takagarisana ndingangoti muraini rimwe chete nevabereki vemukadzi wake. Pandakaroorwa ndakabva ndaenda pamba pemurume uya, ndokubva ndasvika ndikabva ndapiwa yanguwo imba, tikabva tatanga kugara tiri pabarika. Asi takati tigere pabarika ipapo, mukomanashi, paibatiranwa mishonga yainge yakaomarara. Saka ndaikwanisa kuti zviya pandinomukama kuseni ndikabuda panze ndaitoona kuti padhoo reimba yandairara panenge pakamwaiwa pakazara ma5 cents coin. Ukuwo ndaingoti mimba ikana ikabata inobva yangonyangarika, yanga isingadarikidzi 3 months kana ndikabatira pamuviri. Asi pacho pandinobva pamuviri ndaitorota amai vemudzimai wekutanga wemurume wangu vachinditorera mwana wangu mudumbu. Pandaizomuka ndaizotoona kuti ndinenge ndava kutobleeda, kuri kutobva kwemimba. Kubata kwandakazotoita mwana ndekwekuti amai vakazoti ndizotora vhudzi refirst born yemukadzi uya wekutanga wemurume wangu. Saka vana vose zvose nevazukuru vepamusha ndini ndaigara ndichivagera zvose nekuvaruka musoro, sezvo inini ndaigona kuruka musoro. Saka first born yemurume wangu ndakazoti one day ndichimuruka musoro wake, ndokubva ndazotora vhudzi rake Reku Gotsi ndokubva ndapa amai vangu. Amai vangu vakazodzoka nevhudzi riya, asi raiva rakaiswa mucheka weyellow nemucheka wered. Ndikabva ndanzi ndinge ndichiisa zvinhu izvozvo mupilo yemurume wangu. Ndikabva ndaita sekudaro. Murume wangu ndokubva atanga kuzonetsana nemukadzi wake uya wekutanga. Mukadzi uya ndokuzoramba kwaakazoita musha, asi mukadzi uyu akabva aramwa musha wake zvose nemwana wake uyo wandainge ndabira vhudzi rake. Mwana uyu musikana ari kukura, mukomanashi, asi wangu mwana wekutanga wandakazotoita kumashure kwemwana uyu akatotanga kugeza, asi uyu wandakabira vhudzi haagezi haite sei. Zvava kutondipa stress kuti mwana uyu haana here kutokanganiswa naamai vangu. Ivo amai vangu vakazoshaya muna 2016. Ndo nyaya yangu iyi, mukomanashi. Munamato wangu mukuru ndewekuti Mwari dai makwanisa kuti munge muchizopa mwana uyu mwana kana nguva yake yekuti ange achizozvara kana yakwana. Vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Zvimwe zvinongodawo kuti tite tichingodzora mwoyo yedu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, ndinoda kureurura kuti inini ndakaba skate yemuvakidzani wangu pawaya, asi chacho chandakazviitira ndinotozvishaya. Ndakangoshanyira muvakidzani wangu uyu ndikabva ndawana kuti ainge asipo, ndikabva ndangotora skate yake pawaya ndokubva ndaisa mukati mehembe yangu ndokubva ndatodzokera mumba mangu. Shamwari yangu uyu akazoita nguva achingotsvaka skate yake, but ndinayo zvangu mumba mangu. Skate yacho yandakatora haidhuri, haiite sei, inotoita 40 rand mupepu. Ndo zvandiri, mukomanashi, ndine kamwe kakungoda kungokaurisa vamwe vanhu so ameno kuti zvingapedzwa nei. Ndakatomboita nguva ndakaviga makii emotikari yemurume wangu ndikazomaburitsa pavapaya. Ndibatsireiwo hama dzadiwa. Vedare ndo message yandakatumidzirwa naHaiti. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello
admin please hide me. Mukoma I don't know kuti yangu confession kana kuti iyambiro. Inini ndakasanganawo nevamwe bhodhi pagroup reWhatsApp remasingles ndokubva tatanga kudanana kusvikira bhodhi vaya vazouya kumba kwangu for the first time, and I wasn't taking him serious, but as time went on ndakazotonyura murudo, takanga tava kutoshanyirana. Iniwo ndainge ndichienda kwake, iye ainge achiuyawo kwangu, zvekuti ne pandainge ndichigara landlord vanga vava kutomuziva zvekudaro. On my surprise day, chero paiita birthday rake, hapana hama yake yandainge ndichiziva kana one zvayo. Zvaaita ndezvekuti aigona kungondisanganidza nemadzisawira ake aya ekuti anenge akangosangana nawo muno munyika yatiri. Pandakamubvunza kuti une mukadzi here kumusha, iye akabva ati mukadzi ndainge ndiinaye, but ndakabva ndamubata nechikomba, iye akabva aenda. So pane pandakazombobatawo foni yake, iye akarara. Ndipo pandakabva ndaziva kuti munhu uyu aitova ari ane mukadzi wake kumusha, ende mukadzi wacho aitova nekacheche. Pakunomubvunza, iye akabva ati musikana uyu munhu wandakangomitisawo chete, ende musikana wacho ainge asina chokwadi. So taiva mugroup rimwe chete naye zvekare. Saka mugroup umu makazoitawo another guy wandanga ndava kutomhanya naye futi cause of bitterness iya yekuti uyu the first boyfriend ainge akandinyepera kuti haana mukadzi, izvo ainge aine mukadzi zvake. So ndakabva ndaenda kumusha. Apa pose vanhu ava vanga vava kutoziva pandinogara, and they knew kuti ndichange ndichizoenda kumusha, uye the day racho randainge ndichizoenda kumusha vainge vachitozviziva. Ndakazopedzisira kuonana nethat second boyfriend. Ndakati ndava kumusha ndokubva tatanga kukonana neuya boyfriend wekutanga, ndikabva ndatomurambira pafoni ipapo. Ndakabva ndadzoka ndichibva kumusha ndokubva ndaona kuti mumba mangu mandainge ndichigara mainge mabiwa. Apa dzimwe pfungwa dzinomboti maybe ndeuya wandakaramba kana kuti ndeuyo mutsva wandainge ndava kudanana naye, sezvo ndainge ndatomuratidza pacho pandainge ndichigara. Apa hapana kana wandaiziva hama yake pavanhu vose ava wekuti ndaikwanisa kuzochemera ani. Saka ndakazombosara ndichimhanya neuya mutsva, but naiyewo haana kana kuda kundiratidzawo kana one hama yake zvayo, ndokubva ndazongosiyana naye. Nyaya yangu iri pakuti please ladies, musangovimba vanhu vamunodanana navo mumagroup mobva matovaisa mudzimba dzenyu, munokwanisa kutoisa nembavha. Imwe pfungwa inomboti regai ndiende ndinoita go back to sender, ndongoona kuti ndiani chaiye akandibira. I moved on with my life, but pane kamwe kapfungwa kanombondibata kuti asi ndinoda kungoziva hangu kuti munhu uyu akaba zvinhu zvangu ndiani. Please help me kuti ndongosiya here kana kuti ndodii. Ndakazototenga zvakanaka kupfuura izvo zvandainge ndiinazvo hangu. Please don't trust varume ava vekumasocial media imbavha. Kazhinji ukaona kuti vanenge vasingakubudiri pachena nehama dzavo, kana ukamubvunza ukaona achinzvenga gara wasiya mwanasikana. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana. Vanhu zvatinosangana nazvo zvakangosiyana, but ndo chenjedzo yaakatipa iyoyo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi mukomanashi ndipostereiwo nyaya yangu sahaidi. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndiri mukadzi ane makore 34, ndinogara nemurume wangu uyo ane makore 34 zvekare. Kuti tinge tichigarisana zvakafamba so. Inini ndaizvigarira kwangu kwandainge ndichizvigarira, ndainge ndichishayawo neumwe munhu. Saka umwe musi ndakabva ndamuka ndiri uko kwandainge ndiri ndichitozvitsvakira imba yekuti ndinge ndichitanga kuzogara ndiri ndega. Zvikabva zvanzi ko uri kupi ndikubatsire kutsvaka. Tikabva tatanga kutsvaka imba. Apa ndainge ndichitozviudza kuti munhu ava kutoda kutondibatsira, handina kutoziva kuti ndiko kuzototanga kugara kumba kwangu. But zvese kubva pamagumbeze haana kana chaakandibatsira kuti ange achitenga. Chake idhata chete raakashandisa kutsvakisa imba. Kubva ipapo rent zvese ndinozvionera. Chake kungoswera mumba akarara. Kana riri bonde anongoita obva angopedza in less than a minute. Kana zvadero anobva arara. Zvinenge zvava kutoda futi rimwe 1 week kuti nhengo yake inge ichitanga kushanda. Kana ikangoshanda anobva angoita zvekare less than a minute dzatova ngonono. Patinozomuka vamwe vava kuenda kumabasa.
iye ndipo paanenge ava kutanga kutanga kurara. Usiku nguva zhinji anenge ari pafoni, rent haabhadhari, haabati. Saka kana ndikadzinga munhu akadero ndinganzi ndatadza here, nekuti chero mumba macho mabasa epamba haadi, chake kurara nekupinda paYouTube. Thanks mukoma, ndiziviseiwo kana mukaposta. Ndo message yandakatumidzirwa naHaidi. Please ngatimubatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nganzi mukoma, pane zvandinoda kubvunzirwawo kubva kuna sekuru Samaita. Inini ndina amai vangu avo vakandibereka. Amai vangu ava munhu anonamata zvisingaiti ende vanorota chaizvo. Vakarota vanotorota zvinhu zvinoitika. Mama vakazongotanga kurwara nemabayo ende vanobayiwa muviri wose. Takafamba kusvikira taneta. So last week amai vangu vakazongotanga kurota gogo amai vavo avo vakafa. Vainge vachivaudza zvinofanira kuitwa panozotambwa guva ravo. Kwanzi vakaudzwa futi mushonga unorapa kuzarirwa kuhope ikoko. Ndingati gogo vangu ava vainge vaine mudzimu wekurapa vasati vafa. Nhasi futi amai vati varota umwe murume anga achivaudza kuti kana uchida kupora pamabayo auri kunzwa, tora tsine dziya dzinowanikwa pauswa dzinenge dzaoma, wobva waisa mumvura, mvura yacho wobva wanwa, imwe yacho wobva washandisa pakugeza, zvinopedza mabayo. Ndibvunzireiwo kuti zviriko here kuna sekuru, toita here zvarotwa izvi, kozi ndiri kurwadziwa kuona amai vangu vachirwara asi vachishaya help. Vedare ndo message yandakatumidzirwa naHaidi. Regai tibva taplaya voice note randakatumidzirwa richibva kuna sekuru Samaita. Chikonzero chiri kuitika, rega ndipindure hope idzi dzava vana amai vari kurwara vanorota gogo wavo vane mabayo. Dambudziko riri kuitika ndiri kuti marota amai mbuya vakafa. Zvinowanzoitika kumakereke ndezvekuti munhu akangondarota nhingi wangu akafa, nyengoti tati akafa, asi achiitei adii sei auya, tinobva tatokonkluda kuti aiwa mweya itsvina madhimoni. Rega ndikubatsira hanzvadzi, rega ndikupindure. Hope dzavarota dzakarotwa namai hadzina chedzakaipira, nekuti iyo imbereko yekwamai iri kuuya kuzovhumbamira chayo kuti chipore. Zvekuti vanamata kana kuti havana kunamata hazviziri izvo, asi kuti vari kuchiri kudiwa nembereko yavo kuti vasapfurudzwe uye vasakohweredzwe. Saka ngavashandise zviri zvose zvavapiwa kuhope, ritori dare rakakwana, ngavashandise zvose. Vedare ndo message yandatumidzirwa naSamaita. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii mukomanashi, ndine nyaya yanguwo. Inini ndiri mudzimai ane makore 38 ekuberekwa. Ndakaroorwa nemurume wangu mugore ra1999, tikabva tagara tose kusvikira nhasi, tikabva taita vana vedu 4. Dambudziko rangu mukoma rakamira rakadai. Handinzwi kuti murume anonaka sei, handizivi chinonzi kurasa mbeu chii. Dzimwe nguva ndinozotoudzwa nemurume kuti warasa mbeu, inini pachangu ndisina kana chandinenge ndambonzwa. Dambudziko iri mukoma randidya moyo kwenguva, nyanyise kana ndikazoitawo nyaya nemamwe madzimai kana vaya vechidiki vekuti vanenge vachangopindawo mumamarriages. Ndinotonzwa ivo vachiti vanotonakirwa, asi zviri kundirwadza kuti ko inini ndakaitawo sei. Asi hangu ndinoda kungotenda Mwari kuti wangu murume zvake zviri kumuitira. Ndakambozama kuti ndinge ndichishinga nedambudziko iri, asi ndakazopedzisira ndaudza murume ndokubva tambofamba. But patakafamba takaenda kumasowe, tikabva tatengeswa miteuro iya yekubikwa wakaiswa mabhanana zvose neuchi mukati, asi hazvina kana kumbochinja. Uye ndine nguva yandinoti kana ndikazoenda kutoilet paya pandinopedza, ndinobva ndanzwa kuti ndinenge ndichitoita bonde, zvekuti ndinototi dai zviri izvo zvandinoita nemurume wangu kana kuitika ndakarara. Asi kazhinji pacho pandinoenda kutoilet ndo pazvinoitika. Ndipostereiwo nyaya yangu kuna Samaita kana kuinewo vanokwanisa kundibatsirawo. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu, ndokubva ndaforwardira kuna Samaita. Regai tinzwe audio yandakazodzoserwa back naSamaita. Mamukase vadare, mamukase mukomanashi, vakokeri vechirongwa, makadi. Ndinoda kutaura pamusoro penhau yabvunzwa namai vavo. Vataura nyaya yekuti ivo kubva
vachiroorwa for 18 years havana kubvira vamboziva kana kufarirawo bonde. Inhau inosuvisa, inhau isingafadze. Munhu wese ari muwanano, iro bonde ndiro tori musimboti. Zvimwe zvese zvatingaronge panze zvinenge zvatangirwa mukufadzana muimba yemukati. Zvino kana tazvishaya, zvakuchinetsaka kuti tochidii. Zviri kudzudza vanhu vakawanda, zviri kudzudza vana, zviri kudzudza ana amai. Vamwe ndosaka maona vamwe vanozopedzisira vabuda mudzimba vachiti dzimwe dzenguva panext ndinganonzwawo, nekuti vanenge vachinzwa kuti kwakati zviri kuitika, kwakati zviri kuitika. Ototi pamwe murume wangu ndiye asiri kuziva. Rekandipa pindure zvakanaka. Murume wenyu ari right, ende tendai Mwari kuti murume wenyu munaye, ende anokudai zvakanyanyisisa. Dambudziko raitika ndere kuti imi makafana marodzwa kare musati maroorwa. Saka zvazvinoita ndezvekuti nguva nenguva munorarwa, pamunozonorara nemurume wenyu, simba neshungu munenge musisina, zvekuti pamunomuona munenge muchitoona kunge munhu ari kutotandara zvake, imi hamutoinei naye, kutoti anoita kunge imi muchatoruka madhoiri iye achiita zvaari kuita, nechikonzero chekuti imi murume wenyu anenge akarara nemikare, uyo amakarodzwa muchiri mudiki, pakuchiviwa kwenyu kuti muchavewo neupenyu hwakajeka. Iyoyo ndo muri kuona kuti zvinoita kuti pamwe pacho mumboshayiwa mari, muchimboomerwa, ndangariro dzichigara dzakakunhingirike naye, mufaro chaiwo muchigara makafundumwara. Ndo zviri kusakisa uye ndo chikonzero chiri kuita kuti mugare muchisangana nematambudziko iwayo. Saka ndaida kudzidzisa kuti amai ava vanoda kuitirwa dare. Woitirwa dare riri reshonganyika, uye woitirwa dare rekupa gupuro kumurume uyu akapiwa asingakwanisi kunge achitenga, asingatengewo mabhanana uyu, asingatengerewo shuga yevana uyu, anongobhenefita pakuuya achirara. Kana achingarara navo otakura zvinhu oendesa kuna tenzi vake vopfuma, iwo sara ari murombo uye achishungurudzika panyama. Ndinoda zvekare kuti ndivazivise kuti varege tsika yekunyima murume wavo bonde. Ngavaedze nepese pavanogona kuti vaite bonde nemurume wavo vasati vabatwa nehope. Kana kuriita masikati ngavariite nguva dzese, vachaona kuti zvizhinji zvichachinja mukati meimba yavo. Tichadawo hedu kuti tipote tichivabatsira nezvinodziisa muiri, zvinodii kuitira kuti varambe vagone kudzoka panzvimbo dzavo. Asi chekutanga ngavagadzirirwe dare reshonganyika. Kwese kwavachaenda kuti vanogadzirirwa ngavaitirwe dare reshonganyika, vakwanise kumborambana nemwekwambo iri kuvateeredza. Iyoyo ichapedzera yavadzipira murume kusvikaunza asisipo, nekuti chiritori nejelasi. Musi wega wega warara murume wavo navo chikwamba chichakwanisa kozi chinosema. Ndosaka tati ngavaedze nepese pavanogona kuti bonde iroro variite pese pese, vasariite timetable, uye vasaite nekuti iyo havasi kunakidzwa, asi iroro ravanotoita nemurume wavo richarapa kurwadziwa kwavo. Ndivachaona machenji. Dzimwe dzenguva murume wavo anotomboita kunge akurwara nekuti anenge akushayisa chikwambo chakaiswa pavari mukana wokuti vakwanise kunge vachiita bonde, vachisangana bonde sezvavanosiita. Asi zvakadaro ndaona vakunda, ndaona vayambuka, handimboona chinonetsa. Ngavatende Mwari kuti midzimu yavo nemidzimu yemurume wavo inovada, nekuti padanho ravari vachifanira kunge vachitoshaya mwana zvachose, nechikonzero chekuti murume anorara nawo uyu aite vana. Asi zvakadaro vana ivo ngavacherechedze, vakasazvifambira dare rakasaitwa mune zvakanaka, chaona kuti vana vachange vachiri vana vanoshungurudzika, vasina simba, ndo kududzirwa kwadzo. Vedare ndo message yandakatumidzirwa naSamaita, hoping kuti tadzidza 1 or 2 things. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.